Yeah, Bo. They German. Boy King. Yes, I. Yeah, man, straight. Yeah. Mnate one. I am Minium ZJ Python, aka the dancer god, you know. Yeah. Rasta is a certain as many patwa. Itoita zvese ndinongodzisanganisa pamwe ndinomboimba neshona shona papacho totomboimba mapatwa iwaya. Zita rako chairo unonzi? Zita rangu chairo ndonzi Leroy Chiverengo. Unogara? Ndogara kukwadzana. Ndokwakazvarwa ndokwakakura? Kwandakazvarwa zvangu kuchivu. Yeah man. Chivu. Uswa kutu? Aiwa chivu aiswa kutu. Chivu itori chivu. We masvingo. Chivu yakatozviberera. Wakauya rini muHarare? Alright. Aribo Harare ndakauya 2012. 2012. Chii chakaita kuti muuye kuHarare? Chikoro kana kuti maparents anga kugara kunoku kana kuti maangovisitawo? Chiri kuno kuHarare kunogara muzukuru. Andona. Saka nenyaya access yemastudio ndio yakatotipusha kuti titouya kuno kuHarare 2012 year. And 2012 year ndo pandakatotanga kuita marecordings avo. Saka before 2012 wanga usikaimbi? Taiimbira kuchikoro. Bozi zviri zvekuimba takangozvarwa tichingoimba. 2012 muri mupfumani kana kuti grade? 2012 ididi ndo pandakanyora ndo pandakanyora fofo. Saka mai manje une makore mana? Ezinozvi ndine 26. Alright. Zvinenge zvikupindirana. Zvikupindirana? Tinozoda kubata uro waise. Adidi ya. Yaba. Saka muri kurekodera kupi mazuva ano? Mune studio? Ini ndine studio. Inonzi? Inonzi 12 Line Music Group. Yeah. Bozi ayana nditori producer for. Alright. Munoproducer nani manje? Inini step yenyu yekunzi vari close. Yeah, kuti tizoti a music group. Inyaya yekuti pane mastep takabatana. Mastep akazobatana. Pane inzi Champion Sound. Inzi SP5. Ariko andowa. Saka ndio atakabata ngoti aachi inini SP5 ndiye munhu akatanga kundirekoda my first track. Yeah. Saka nekuzokurawo akuona kuti mukomana kutoitawo futi zvacho zvandotoitawo. Vachongoti mufana wangu kuti ngatingobatane tiite chinhu one. Ndo pakazobva kuti ive a music group, 12 Line Music Group. Yeah. But mamusingachandise rimwe zita iri? Yachoita ndiyoti mujeni iyoyo tisati tatoita zve12 Line. Takambotishande nemastable akawanda. Takataka kushanda yainzi Rocktown Music. Vadazo ku Rocktown Music kwaiproduced nainzi Pauma. Ipapo majezi ndasanda tanga kuproduce. Vadazo tanga kushanda neyainzi Upbeat Music. Upbeat Music andaitoshandira munhu. Andimona. But ndindaiproducer pa. Producers kutaura kuti ndibaigadzira. Ndindaitogadzira mabeats nekutorekoda. Andimona. Ndizobva Upbeat Music. Ndo pandakazenge ndakuchiita zve One Voice. One Voice owned by Ekato. Yeah. But right now ndiri kushanda yatinoti 12 Line Music Group. Stable iwe ndo yangu pamwe pesa apa angangori mastable chi evanhu. Samane equipment. Ezozvita equipment yangu teka. But you said you are the dancehall god. Kuti dancehall god. Alright. Kuti the dancehall god. Inyaya kuti zvakabvira pakuti inini zvamwari chaizvo handina cherevheri kusecha foni yangu hakuna imwe music yaunowana kunze kwedancer. Andimana. Me born dancer, me listen to dancer each and every time, you know. Do music ndinoida zvekutoti even chero pakuproducer kwangu anenge auyo zvakaita kuproducerwa umwe musango tinongoitawo but kwandakanyanyowandira ndiko kuchi kudanzo zvekudaro zvekuti timu rangu rakatozosvika pakuti wangu mangoma unomachengetedza saka takutongokuti uri mahobho wedanzo. Saka uri machengelani? Kafuti. Utori mutu chaito?
but izvo zvakabvira uri pakuti chi but uri hutu nditori ndopindura mubvunzo, nditori man. hutu futi nditori hutu Hutu chaicho. hutu chaiye futi Wotomira pagedhi. ndotomira pagedhi tichitosaluta futi adiwana Ora chimbotiimbira ka one ka freestyle kechihutu. all right now straight now I am a thing foot and on made the boy me a fi made the boy me a fi made the boy me a fi me a fi made the boy me a fi made the boy many pattern me no afraid of Satan bad like Mike me a Tyson if you swallow them me the python me no sungura dan come me Titan. My future bright like sunshine. My future bright like sunshine. Tell them straight that the ruler. Yeah man, me the ruler now. Straight talk, you know. Makamuda kudyiwa kaka voice Kumdara Patwanenge yakuramba akakupinda. kusikuti kuramba bati inenge itori nyaya yekutoti unenge wangofutwa huro plus kuchikuseni ka unenge usati wambodai nekuti unenge usati wambodai wambovhura huro. Okay. Unonowa wawene. Inowawa ndomwa Kombanje. ndokubasa futi Obrongo. brongo uku ndokwatataura kuti tu ndokwatinongogumira. Saka urore mutoriro. Aiwa kumwe kwese aiwa tinongogumira kumabhias nenginya bo ndokwatinongogumira ikoko. Saka about my helmets kaiwarowa. Aya Izvi nezvemai manje guys. Before waimbe. alright izvi zvazvitanga zvomai manje Uri werege kana uri simda. itoita zvese baba Chimotimbira keshona kako alright kane munhu pasi. kane alright tongoona kuti mazuvano tine mumwe muvengi wedu wekutoti muvengi akatotitorera vanhu vakawanda vanototirwadza vafanana naSauro mai manje vakatobva kutotisiya saka kanotonzi rufu futi because imhando yedu rufu ndimatsongonyetse anotora vane mari vese haazese nevarombo haaziye imi handikete kuti anozvitirei tengeta mutadzirei rufu ndimatsongonyetse anotora vane mari vese haazese nevarombo haaziye imi handikete kuti anozvitirei tengeta mutadzire chero nevari kuhope unongoona anyamura vanofasina kurwara imi zvinonditambudza vamwe anotora nemaaccidents pasi pano pasi permanent dadirana tiri vapenyu it's a waste of time netumari twako unofa mani anytime kuna munhu anoziva yaanofa time vamwe vakafa nekorona vakatipa nai rufu ndimatsongonyetse ayaya iriparidhimi kana kuti kasingula kakasingwa kanonzi rufu kambani katsvaga sei une YouTube channel YouTube channel ndinayo but for the meantime haisati yanyatso active zvokudaro ataurira vanhu kuti vanoisecha vaditi but munongoisecha iti ZJ Python the dancer god yeah man even machengelani wedance yeah man yekutoti tinge titori nadzo towanzotofamba nadzo but kungoti nhasi tasiya nhasi tangosiya chete but even our Facebook page you know vangonyorwa kunzi ZJ Python Python spera Python yacho alright you know ZJ kungonyora Z na J ovoisa space ovoisa Python PYTHAN yeah man ipapo tobatika ipapo saka zviri kufamba here munoona muchiendera mberi nezvamunoita aiwa isusu totoda tichitoenderera mberi because yes tinombosangana nemachallenge 1 or 2 chichi but izvozvo hazvitimise because from 2012 it's now 10 years tingorimo tichingokakaridzana ende vamwe vakatosvika pakutozvisiya vatoda kutoti ngatisiyane nazvo but isu tingorimo mujeni yacho tiringotatarika tirimo tichingoziva kuti one day tinonhongawo something anoona ende tisingakangaone titori neridhim ratakabva kutoita mai manje rimwe rinonzi Asian Dreams ritori nevideo medley ratakatokungorisechawo paYouTube rinotowanika kozoita tine 2 masingles ari kuuya
takatomaita but chatiri kuweka on mavisuals acho but mavisuals acho taita aiwa iwayo achawanikochi pamukuru pageto ground yaman yo ndio ndashanda nanonzi Solis Bizarro ndo ndikushanda nawo nanonzi No Comedia Flexon yaman aiwa achipeka vanhu ma contacts enyu yaman ma details ena phone number 0783 264 103 tokona kudzokorora futi 0783 264 103 taura nezita nesene mudu varikati uri mashengelani wewe nobata mbavha padayo waka landabona self yaman paupaitombo kusimbisa Father Etherton Beni man the Judgment Yard crew I the dancer god ZJ Python nduva ndasimbisa my crew 12 Line Music Group lajapono safe Hurricane Flex P SB Fire say SB Fire and the last one Jerryman Boyka wemangoma yesaya attack man we give thanks man taura itizwe German yesaya ikaka taurai ndakutinangonakirwa nangona German vane energy baba I want me give thanks man me give thanks munomuzvibatsira muri pakuti ini zvimwe zvacho ndototaza kutozvinzwisisa because handombozvinzwisisi kuti zvimwe zvacho zvezvinyatsofamba sei kuti unongori swedze kana kuti kuvhurika usingazogetsa kuti munoziva mumakurwane ka zvinhu kana zviri zvekuti zvingori mauri zvezvangufane kudya sadza because iwa ungaroeri yesawo yekudya sadza ka unongoti chero uchimuka unongotaka kutongotaka kutori ataka because zvenge zviri muropa waiziya man wanzake chimbi wazogara futi ndobatati akomi ezaya plus mamda kuona kuonani kanenge kabibwa kanenge kudhambi kana akabata une musikanzi wechinako maintain apa manje chozoradza kuti musikanzi yacho futi ka plus kubasa kwedu azibvumidzwe kai azibvumidzwe bhozi papa ukatoti ndimahobho andoshamisa kuti ibwe uri kuti kudikwe ndimahobho erewa tokoka nyenge gadaleti uchitamba negedhi aiwa inini manje handizotambi negedhi bhozi ndoshanda nemugido unongona mune maofficers hanzi officer kuti gido kana ngari officer futi saka ndene changu chiripo pahwirizoni chonzi Tiger yamanje ungoti weza anokuda kungoya mudharava attack asi unombochinzwisa mangoma chotoiziva kuti gangster ndiwe mangoma gangster Z aka the gangster Z ndayo bozi nenezvona wangatazombochirovera totombopota bhozi woonaka unotozenge uchiti kana ukagaya anything waiziya umbotanga ipapo unenge uchiona zvakawanda chinge chiri hwani zvacho vari unenge uchiona zvakawanda waiziya unenge uchiona zvitori hopo manje unenge ndesingachatooni vari Tiger man ndoda kutoona rizi crowd kana utori mucity sports chichi papa unenge kutoona vari Tiger man chaichave mangoma man zvotota saka ndotombopota ndombovarovera kowe mukuru weni ine mangoma akafoma kumbomuchime kujamaica auda tina Panewela our elders from way back aiwa techitomchema but munongoziva kuti techongoziva kuti aiwa chero isusu vacho changofa handimoona saka hatizochemesesi bhozi kuti chindonzi redu aisiya hapana samune mune kakunakirwa mukati mekuchema bhozi hapana handi there is life after death saka hapana hapana even kana Sauro akabva kutotisiya futi mamani zvinotibata zvedu but hapana munhu angadzvenge masini maiziya hapana munhu angambodzvenga rufuka hapana mahwana agara angoriko saka munosiyana kuja nikuwadzana 3 kune mbiri yemahuriko ndomusha kwangu zvino kana ndondavadzana nokuna vantu ngomaenda kumusha kumaraini ndokumusha wezi mfanyetika pachikoya pachitiro pakanyonza harara kuna kumusha samusha wangu wadzana kukuwadzana pakeitu apa apa 4 man oi muri pa 4
wopa 4 kando pane pachinzi paMessina. Exactly. Kaka. Wewe muri pa 3. Ipapo mu3 mo. Wanzi munozi chigava chemasemtini. Chine stone mbobo zvinzi Sunset. Ka aiwa pana kungoti mazano tiri kusungirirwa kane imwe yai. But haiko COVID-19. Ka COVID-19. asa vasingotsvisa ere mazheti zvimwe zvazvo zvekubirira. Obviously papi pacho baba. Papi pacho. Manje nemupora munaro munopona kwadzana uku. Baba ka munoona vamwe vanhu vatombozivi kuti nditori power irori rekutodaro. Bosi cheti ngori masoft as plus pamwe pacho unenge wagara anenge achiziva zviri mumusoro mako ndiwe. Andinoona. Saka vanhu vangototadzira kuti vari soft zvekudaro. Vanode kuvagira kuti vasvikete. Vanotosviketa, havakuzviketa. Vakusozviketa daiwa vafana kutombosaiza plus kuti but imi mune lako utozoti ndikutaurire kuti ndiri tanzo mahobo pana imbozviziva zvototi papapa pamwe chatozonyatsobhilivha nekutotaura kwandatoita ipo because even pane pamwe pandakamboita interview naEtherton kuZFM uko aichoti tanzo mahobo ndimahobo vari kutobva kubaza ipapo ndainge ndiri mugiya chairo chairo mudhara uniform nditori mugiya futi zvototi vanhu vanotofunga kuti ame pamwe iskirire mangoma but hatichazozvisiya zvedu ingori nyaya ngoti munongoziya pana plus even kajeni kedu akantodochi mula matochanaroshwe manje unofanira kuti uchikiya zvendoka zvacho but pane ndoziva kuti inozosvika time yekutotika unenge usingachakwanisi kubhalanisa kwese. Ndinoona. Wakuto pressure yacho yako because inangu mangoma ndo chaiko kubasa. Ndokune love yese. Ene zvimbo mboramba uchimbodaro covid chipfura. Chingwafa. Kungwafa. Zvaba zvafungisa kamwe kadrama kanonzi kungwafa. Mambo kaona iri mndani. Kana amwe rasa anonzi unde mambo zo kanonzi kungwafa. Mukakaona iko munoyazoona kuti kungwafa. Kuno kuti nemufesa anonzi kungwafa ndoka chimimba. Ngwafa. Chimimba. Ya. Chimimba. Komana weBharubu. Kono Barubu. Ngwafa. Anoshama. Maiwe. Angatori boto mundu erisete. Kete. Bo baba. Zvinobanje isusu manje katine imwe bosi diti vanhu vazhinji vanoti tanzi unongotambisa face yako ika. Ya chero kumadrama unokwana. Kwanodongora kuti madrama. Aiwa nguva zhinji ndendiri mustudio ichingobika. Saka chitinowa zvitinyori wega. Saka ngochometiria iri rubhewani. Ndo pacho pane chikwara nemeditation ka baba. Tuchingouya mbrani. Kwazi ndo papa teitogama kumachuni anenge kupenga. But manje nana nanga tongotibvunza tanzwa nekutobvunza kuti akwana imi makatoipa but ichiko musati musingaputike zvekudaro. But ayo nguva ichasvidi. Ichasvika pa na kunona vamwari makwambise. Zvichitodi hapana isingapfuure chinoburuka chinobara. Saka foundation batikuita sei? Zviri Wapezira rufini yako. Plus chi unofanira kugara wakaseta chi ground rako pane pamwe pekuti unogona kungozojuma kana wakahiti chi kana 1 or 2 waziya unofanira kunge wakaseta ground yekuti vanhu paunotsvaga ngoba dzako baba vanofanira kuzoziva kuti kenisa futi unomigaroziva kuti wane kaunomboita dzungu bvakupengereka ukati kana panzi pageto ground bvisi handichada wangojamuka zvese. Unoona manje ka you have to respect where you come from ina. Waka tinoziva kuti vashoma but matoti vashoma dema mati hakuna vanozviita handiti. Saka shona yamatoshandisa kuti vashoma vanozviita kuti kune vamwe mbichana vanoti andona zvapana mukoma wangu Madminox tatitange hedu kutoonana ipapa ka but tatanotime titongozivana andona but ratoti no man mukuru wangu ndofanira kumboonana navo because from way back vaingodi simbisa chi mangoma acho. Handimoona zvoti you find kuti takatomboita anenge album atoriko yototi mukatoseta riko rimwe album rinonzi Unruly Crazy. Bozi nomunga mangoona kuti tinenge muka crazy katozomboita futi ka. Hapana kakuvhunduka futi. Ritoripo patane iyoyo. Ndorwa one number ke baba.
Re babo. Eh. We babo padere we DJ. Wind to the baseline, song for me reggae. You know me the king, ya me queen, ya me baby. Anytime me want me, call me dede. Me only cup 2 or 3, them me dede. My girl, you a hot sir. You turn every man gone mad sir. My girl, you a hot sir. You turn every man gone mad sir. Yeah, man. One thing, Jiri boy babo baji are really crazy. This album me did it back in 2018. Yeah, man. 2018, you know. 19, 20, 21. Watakutoverenga nezviguno zvakawanda. Zvakawanda. Pakaipa. Pakatozvarwa umwe mwana akutomhanya ipapo. Atone makuwa. Atone. Pamazobata pacho. Aposi ari watongokura vanongwangoita tuntu wasiyana. Ko paunozvarwa anenge asitomboziva kuti une makuwa futi ka. Bada unombobvunza mudhara wako vanonzani. Ka. Ndikutozodhipa. Hepi dzacho manje dzoita kuti unge takabhoonana kudhara. Woti unge tatange lambo muda batu unge tatange chidzivana. Hayi ndinenge yangongwatana. Ka plus itima muri homboika. Muri wokumusha, muri mwana wokumusha. Chitaura imanje ka. Zinga ndiani futi zi? Junior D. Junior D ina. Abada mungazi Junior mdara. Watakazvitanga tiri masipoti. Aiwa makunzi senior mira. Makumira mdara. Zvochinjika. Mungazi Junior mdara. Ndochinja zvese nemacertificates angu kwashi. Nezve. Zvochinjwa mdara. Mira mune mama ndenda putika ka mdara tane mazibhegi ndo atazvichinja kuti atati senior D from Junior D. Ndasi andikambokuti Junior mdara. But Junior D ndio riripo. Ndoripo ere mdara. Aiwa ndichatoribisira mari sini iroro. Wakatofamba kuti wangaona Junior D zvinotoita. But still boy. Still boy because kune masenior futi kakumberi kwenyu kuku. Yayo alifuti ndaibata. Bozi mablaze nyanzo da ukura msoro. Auda kutozita senior isitiziko. Mita. Thanks. I give thanks for that. I give thanks. Yeah man. Many thanks to my father, you know. You Tukuramba tinamataona Mwari kuti muendeshi. Tiende followers, yeah man. Large up on yourself. Bozi. Energy yamunayoka. Asifanongoperera pamdara. Zvimba wewe. Zvimba wewe. Enda urambe. Zvimba wewe. Big up on yourself, get your crown, you know. Mad Minox, you know. Bolato. I give thanks for that.